TV. Mukoma kuleni. Kana muchizogara varume, munhu anonzi Mnangagwa nekabhineti yake yese havafungi. Tsoka inyoro izvo zvitiri kuchema vanhu vari kufa nemaaccident, vari kushaya treatment muchipatara. Unohaya chikenini kuenda kuEaster kuIndependence. Zvinhu zvakatooma muZimbabwe, vanhu vari kufa nokushaya mishonga. But Mnangagwa iwini ndoda kuti maadvice ako chaiwo vanhu vanenge vanewe vakaita kunge vana George Charamba ivavava nevamwe vakakukomberedza ava vanokuudza kuti kuri kunzi zvakati, haufungi mudhara, you are idiot. Hakutaura chokwadi. Nekuba mari kwaunongoita kumwe kuno kuti handizvi kuti vanhu vaunofamba navo unovabata kumeso sei. Uchiona mumwe munhu akapfeka zitisheti raMnangagwa achitaura kuti kwanzi kuri kunaya, kuri kuzoda kufanira kutonaya. Kuita kwako mudhara kwakaora. Independence yainotaura iwe nhasi, munhu ari paindependence ndoupi? Munhu ari kufa muchipatara achishayiwa mushonga nemunhu ari kudya chikenini nhasi. Shongabvira kumba kwako kundodya chikenini yekuti kana ukadya izvozvizvi hausweri unenge watova nenzara. 3 pieces kana 2 pieces nezvimachipisi zvitatu zvinenge zvirimo imomo. Kuvana alright, une vana 5 iwewe ndowaenda kuindependence pamwe nemwana 1 kana 2 akura. Kuvamwe aiwe mudhara ufungiwe. Unotori nedambudziko riri mumusoro. Ndonatso kuti pabrain yako imwe neimwe neuruzvi bwakadhakwa kunge nguruve. Handizivi ndingakufananidza nei mudhara iwe. Wakaora mudhara iwe. Nemaminista emuZimbabwe makaora. Kabhineti inofamba neZANU-PF makaora. Muri mhuka dzevanhu, muri mastupid evanhu, maidiots. Iye zvinezvi ndikatarisa zvichinya kurwadza izvozvizvi, kufa kuri kuita vanhu muzvipatara. Vana vacheche vari kufa, vanhu vari kushayiwa ropa muzvipatara. But Mnangagwa unenge uchingoita zvimwe zvingori useless. Nguva nenguva unongoita zvinhu zviri useless. Marodhi chache riri kutadza kupera. Iye Bedbridge iri kutadza kupera. Rodhi yaukatanga kuchera nhema yebhindura yemazoe, bhindura ukangochera kusvika pagomo paya, mukaperera ipo paya, uri kutadza kupedza izvozvo. Kwauri kuendeko kuno kusanyara, uri kutonyura. Kwakanyura vanhu vakaparara uko kuchipinge, kuchimanimani kwakaparara vanhu kuya. Chii chimwe chaukazomboita ipo paya? Hapana. Wakavimbisa vanhu zvinhu zvakawanda, but hapana zvimwe. But nongonyatsoona kuti vanhu muchini kanhu kakusarira, kufarira ndoda kundodya chikenini yekuti iwewe dezvinhu zvakanaka muZimbabwe waingotenga nemari yako. Vana vako vokura vachiziva chinonzi chikenini. Vana vako vokura vachiziva chinonzi keke pamba, kuti no, baba vanditengera keke, ndaita birthday nhasi, baba vangu vanditengera keke, kana mukoma vanditengera keke. Wetangozvionera kuna Nashoni kuti nhasi vanga riri birthday rake, atengerwa motikari, atengerwa chakati, kuzvionera kuvana vevanhu vapfumi. Zvinhu zvakadhakwa muZimbabwe. Mnangagwa ndido kunyepera nchi, ende unotirwadzisa mweya yedu zvisingaiti, especially ini wacho. Ndotaura munhu wewe ndakakuvenga pasi nokudenga Mnangagwa, zvokuti mweya wako chaiwo wanga usingatombofani kunge uchiita zvinhu zvaunoita mudhara. Takarwadziwa pana Robert panguva yavatsvangirai, pakaurawa vanhu vakawanda. Iwewe Mnangagwa uri involved pakuuraya vanhu panguva yekambeni yavatsvangirai. Ukauraya vanhu vakawandisa mudhara iwe, patina still nanhasi uchiri kuuraya vanhu, ende hauguti ropa. Iyo satanism yacho yauri kumwa iwe handizvi kuti yakambomira sei. Unongoda ropa nguva nenguva. Munhu ataura chokwadi anourayiwa, munhu ataura chokwadi anodzingwa basa. Angoita muono wakasiyana newako, anodzingwa basa, atova mupanduki ndiwe Mnangagwa iwe, because wakaudza maChina muZimbabwe, ende ndiwe munhu akapanduka zvisingamboiti. Wakaipa munhu iwe. Kana munhu akakuzvara, ndifunga kuti akakuzvara zvakanaka.
ndakaona here kuti kwakanaka panoshata ndokuti nyika yakanaka iyo yakadai iyoyo inyika ipi yakaita seizvi izvozvi munhu ari kufamba murodhi ipi apo kuti akaona uyo ari kutotsvedza look at that the person called Mnangagwa says he's ruling this country properly. He's daydreaming.